Ndichikutambira izvekare pano paHadzirari 263 pano pandorowa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe sori ine kurekodha this update ndichifamba. Da kukuisirai video iroro wapedza kuona video da tutorial zvaunofunga comment section. Wasubscribe here, walike this video here. Pavideo iri panga pachitaurika zvakasiyana siyana. Nyaya yekuti handikwanise kuijaja kana kuteka side kuti ari kutaura zviri correct kana kuti ari kutaura zvakashata. Imi munokwanisa kutaura zvamunofunga comment section kwete kuti inini Hadzirari handizvigone. So zvada kuita da kusiya muchiona video pedza kuona video to zvamunofunga comment section ini saHadzirari ndaenda. Much love. Regai tore mukana uno chida kuti nditende mburi yese yeZimbabwe. Nyaya yandauya nayo pazuva ranhasi inyaya yakanangana nenyika yedu yeZimbabwe yekuti muri yese yeZimbabwe kana kuti munhu wese womuZimbabwe ari kugara akabatira hura mumaoko vachifungidzira kuti dzimwe nguva pangangomuka hondo. Hondo iyi ichikonzerwa navaBlessed Geza. VaGeza ndofunga vane nguva yakareba vachitiretena hurumende nebato reZANU-PF izvo zvinopa kusagadzikana kwenyika. Isu tiri kuti sebato rePeople's Unity Party hondo yakapera kare muna 1980 kana kuna 1979 patakati tichirwana Ian Douglas Smith. Ndo patakawana kuchitonga mukati menyika yeZimbabwe muna 1980. Saka zvese zviri kutagwana navaGeza izvi isu hatisi kuziva kuti zviri kubva kupi. Nekuti ini semutungamiri webato rePeople's Unity Party ndiri kuona kuti zvese zviri kuitwa navaBlessed Geza zviri kuaffecta macitizens, zviri kuaffecta mapoliticians, zviri kuaffecta development. Nekuti iko zvino vazivisa pasocial media kuti vanhu ngavaite stay away, vanhu vasainda kumabasa vagare mudzimba. Tine vamwe vakabhadhara maschool fees evana vechikoro, tine maindustry, tine dzimwe nzvimbo dzakaita sezvipatara dzina manesi. Vanhu ivo vakarega kuinda kubasa, nyika yedu inodzokera kumashure. Saka kurudziro yatiri kuita isu sebato rePeople's Unity Party tiri kuti vanhu ngavainde kumabasa. Nekuti chinhu chekutanga chavanofanira kuziva ndechekuti vaGeza vari kuexile, havasi munyika yeZimbabwe. Zvese zvavari kutumira izvi vari kunze kwenyika. Ko vaGeza kana zvazviri zvinhu zvekuti zviri pamutemo vari kudi kuzviita vari mukati menyika yeZimbabwe, zvese zvavari kutaura izvi. Saka tiri kukurudzira zvikuru kuti vana veZimbabwe ngatiregei kutevera zvese zvatiri kuona pasocial media. Iko zvino mukatarisa pasocial media muri kuona pari kuzadzwa mauto, mifananidzo, mutungamiri wenyika achishoropodzwa. Maelections a2023 vaGeza ivava vakanga vachikambendera bato reZANU-PF. Saka isu tiri kuti nyaya dzekuZANU-PF ngadziperere kuZANU-PF, dzisauya dzichizokanganisa vanoda kugara zvakanaka mukati menyika yavo. Hatisi tese tinoda kugara tichinzwa noise, hatisi tose toda kugara tiri mumhirizhonga. Zimbabwe inoda peace. Nyika yeZimbabwe yakatogwa navaMugabe vakatonga kubva muna 1980 vakabuda muna 2017 zviri peaceful pasina violence. Havana kufa vakamutsa hondo. Ko hondo yakuzomutswa nhasi pavana vaMnangagwa ihondo yakaita sei? Saka isu toziva kuti Zimbabwe yagara iri nyika iri mumasanctions. VaMnangagwa chaiva vakangopiwa nyika iyi iri mumasanctions. Isusu tingadai vana veZimbabwe tabatana toita mademonstrations, takanangana navachena vakaita senyika dzekunana America, vana England, nyika dziri kuEurope ndo dzakatemera Zimbabwe masanctions. Masanctions obviswa pogadzikwa mari inotenga vana voenda kumabasa. Kwete zvekuti ngapabve Mnangagwa kuti papinde ningi kuti vagowana kudya. No, nyaya tiri kudai isusu muZimbabwe haisi yekugutsa matumbu, inyaya yekusumudzira budiriro yenyika. Vanhu vese vofara nenyika yavo, vomborega kuita maborder jumping kuinda kunze kwenyika. Vana vosununguka mukati menyika yeZimbabwe vachicelebrata nekupemberera independence, nyika yatakasunungura tichitora maoko memuchena ichipinda maoko memutema.
Saka ndoda kukurudzira vana veZimbabwe kuti nyaya dzemhirizhonga ngatimbodzisiyai, nyaya dzekufurirwa ngatimbodzisiyai, nyaya dzekutumwa ngatimbodzisiyai, nyaya dzekushandiswa ngatimbodzisiyai. Kunyanya maoppositions vakakunda pamaelections kubva muna 2002 or muna 1999 kusvika nhasi ndo vari kushandisa vari mubato reZANU-PF ende nevakadzingwa kana kuti pakatsemuka ZANU-PF vamwe vacho vasisiri muZANU-PF ndo vakushandisa vageza. Saka tikukurudzira zvikuru kuti zvinofanira kupera izvozvo. Toda kuti nyika yedu ive nebudiriro, tobatana toita chinhu chimwe chete, nyika ive neinclusive government. Ndatenda.